ndotengawo madzini ndogara ndine mawin jonzi janji ndiyawakisa godin atenga mapin nenda kugara ini ndichifara ndichiseka kuti hehe Madi Daras ndeboy Seiko wangu Bujuman Komuta Seiko njanje abo kuinda utangione stresso chi boys mnozati kufunga so ndusha ndotangira papi zvelefi zvokutonetsa womi inda problem boys andizvoti ndikazoshare nema problems angu munotaura vanhu andi munogona kuzondibatsira re boys sasa kana achingotaura taura rasta munozoti chichi kuitika boys ndiku mari mundibatsire boys oskiti mira ndisazvifunga ndati ndinogara ndichifara ndichisaka kuti mari vanotungamira ndivo wega wandobvumamira